Izobhurata rezvekamutemo saka tichakumbira vana baba timucherekai masoro manutiucherei. Penha tuan. Kufunga ndakanetsana nemurume kufunga ndakanetsana nemurume uyu ndichigara kumba kwavo. Nyaya ndakapa kuti ndisimuke kumba kwavo. Taigara tichinetsana vachindirova. Abva azotanga kuita zvemagirlfriend. Atanga kuita zvemagirlfriend takaenda nochera mvura. Ndine munyina wake. Tine mombe nengoro. Takasvika pakaipa. Abva nditi zvoni iwe amai Priti, hausikona kuti tasvika pakaipa here. Famba zvakanaka nechi. Kana panorasika chimvura. Ndati wani tafamba zvakanaka wani tatoita sei? Tatodzora mombe. Zvakanzi zvoni ndo rafu manje ndisiri kuda iyoyo kundipindura iyo. Ndofunga ndakanyarara. Ndine munyina wake pamberi pemombe. Tasvika kumba takatobika ngari makuseni. Takatobika takatodya. Iye haana kudya, akabva adya kwaamai vake. Manheru pandabika chikafu chemanheru pandadya. Iye abva auya. Hanzi naiwa amai Priti, rafu yangu ochindipindura tichibva kunochera mvura irafu yei. Pandati ndambokupindura irafu here. Zvakanzi zvoni irafu manje iyoyo. Udaona kuti ashi nhasi achakumiririra here sezvanga achiita uchibva kumvura. Pandati itai zvamukufunga. Zvamukukwanisa kuita ndizvoitai sei? Ndizvoitai. Hanzi ndogona kukuratidza zvimwe zvinhu zvokuti unogona kufa kana kuti unoenda kumba kwenyu. Vandati zvawafunga kuita ndizvoita. Ndofunga akandiratidza nhengo yemukadzi. Akanditi apa ndipo pandiri kutambira mazuva ano. Zvawafunga kuita ita. Kuenda kumba kwenyu kana kusaenda. Pano uri hasigera. Wakauya unozoshanda pano. Nhengo yemukadzi angaiwana? Isaziva yange iri mufoni make. Foni? Akatora mukadzi waanorara naye. Isaziva. Pafoto. Ndofunga ndakasumuka. Ndakaenda noudza vabereki vake kuti ndozvandanetsana nemwana wenyu. Vabereki vake vakapindura kuti zvoni amai Priti dzokera imba kwenyu munogara. Tichazoitaura nyaya yenyu. Ndabva kupindura amai vake vaenda kupindura. Ndabva kupindura nyaya tozoitaura. Ndofunga ndakagara 3 days. Amai vake hapana chavakakwanisa kutaura. Iye manheru rechi4 ndopa akazonditi ko iwewo kugarire chipano. Wokuenda nooneka ndo vakakutora here kuti uye panapa. Enda kumba kwenyu, handisina basa newe. Ndotounza mumwe munhu akakosha panapa kuti auye noita sei kugara panapa. Ndati right ndazvinza. Ini novabereki vako handichaita sei? Handichaoneka. Nechokwadi ndakamuka kumafoo ndakagadzirira. Ndakafamba ndakauya ndakakwira. Ndakaenda kumba kwedu. Ndakafonera mama ndakati mama uye nemari parodhi undibhadharire pakombi. Mama wakauya nemari vakandipa. Kubva ndibve ikoko ndofunga amai vake vakandifonera ndiri murodhi. Zvakanzi amai Priti mukuenda ku. Ndati ndikuenda kumba. Zvakanzi dzoka muroora uite sei ugare pamba. Ndati aiwa nyaya tichataura kana ndakumba kwedu. Kana mwana wenyu atevera kumba nyaya ndititiite sei tiitaura. Ndofunga kubva ndibvewo kumba kwavo hapana munhu akafona. Kana munhu akafona chibvunzo kuti ari sei mwana. Amai Priti masvika here. Akabva musi wa5 August. Gorapera. 10 September. Gorapera. Wapedza kutaura? Ndapedza. Pindura iwe dzataura nemukadzi wako. Pamusoro wemambo wangu. Inini zvokutaura ndokupikisana nazvo. Pakuti mudzimai uyu ari kutaura nyaya yekuti zvazvakaita ndezvekuti taifambidzana tiri mukomana nemusikana. Musikana akabata pamuviri. Ndobva andiudza kuti ane sungano pamuviri handina kupikisana nazvo. Ndakachengeta kubva iri nhumbu. Akatoya nati ita baba ndo vakachengeta kwetewe. Zvese zvakachengetwa nati zvakanaka. Wangotaura wakanyara. Iwe chirega atauro. Takachengeta kubva iri nhumbu kusvika mwana azvarwa. Mwana akura kusvika pamakore 2.
ndakuudzwa kunzi mwana aswa nemudzimai. Saka napakuuya kwaakaita achienda kumba kwavo tanga taakunetsana ndichiti iwe chiita uratidze baba wemwana kuenda unoudza baba wemwana wekuti ndauya nemwana wenyu inini ndobva ndasara ndiri kumwe. Saka napakuenda kwaakaita akandioneka achiti ndaakuenda nemwana wangu kuna baba wake. Ndosaka ndakasarawo ndakagara ndiri kumba kwedu. Akandiudza kuti mwana asonga kana kwanoita katatu. Atezvara vangu vanovanzvadzia wekuru vakatombouya nawo yakatotaurika varipo. Aya mashoko ese akutaurwa inini ndiri kupikisana nawo hapana shoko rechokwadi. Mirai mushanda. Right. Zvadaro akumba kwavo ndakamufonera zvitori nehumbowo nhasi marekodzi acho ndinawo. Tichitotaura nhau yemwana iyeye achindipindura rapodzi aipindura pafoni. Zvitori nehumbowo huripo. Saka nanhau yekuti anzi ndakamuratidza mafoto haini ndiri kupikisana nazvo. Right. Hanzi uchiri kundida here? Inini mukadzi wangu ndomuda. Hanzi mama ndokudai? Sorry mama. Pari ipapo dai aindida. Dai akafona umba kwedu. Kana dai akatevera. Kana dai akatuma nhume yakauya umba kwedu ichibvisa zvayakabvisa. Ichindiudza kuti mukadzi wakakudi zvakakumba. Yezvo pari panyaya yemwana aizobvuma sei kutoresa mwana Betty mwana asiri wake. Mwana isaka mwana ndowani? Ndewake. Hanzi Betty mwana ndoweyi? Aiwa ndokupikisana nazvo. Ndokuti anoziva muridzi wemwana ndimuzvina kusenga mimba. Kana ati ndewake? Hanzi mwana ndewake? Zvazvakaita Mwana ndewake. Kana ane mari ngadenze Tinashe izvezvi. Tinashe Mugabe ndonyadza anofambire. Hakuna DNA rinokunda muridzi akatakura mimba. Iwewe uchibvunzwa nababa wako takagara. Kanotokwana katatu. Takaitaura. Takaenda kuna sekuru vake. Ndovunga vabereki vake vangu varipo. Vakati hapana nyaya. Tandanetsana naiyeyo andirova hanzvadzi yangu yakauya. Naweyo takatotaudzana zvechokwadi yakatombotaurwa. Tezvara wangu akatouya takatoitaura varipo. Pakatona mukudzi vakatoitaura. Hama dzangu dzaivepo natezvara tisu takatokurukura navo. Asi mwana akati asiwa kuimba mukuru. Tiri Kurukura ibati. Mashoko anga akurambika asi nhasi mufoni mangu inini aenda kumba kwavo. Takazenge taakutaura achitaura kuti kana uchinge waiziva kuti mwana hasi wako wakazobvumirei kumutoresa Betty. Zviro kuti nhau yakataurika asi nhasi inogona kunge yakuda kuramba asi Ma emotions ndeyakaparadza imba. Uyu anohasha haadzoreke uyo kusunzireko. Ndowaniwe Ududeya chembomirapo Rigeva mtua mkutana mama. Munyarara isusu tiri kuji. mwana uyo haana kuura ndoo. Asi nyaya iripo ndeyekuti vanogadzirana nyaya kana vatadzirana mudzimba dzavo vanokanda mazwi asiri. Unyaya zvinoita misha yenyu mukai vakanokuteedzera vamwe vanhu vake musha. Iwe une makore mangani? Iwe notanga ndabvunza murume wako uri kumuda here? Saka murambe kana usingamudika murambe. Ndosa ndikuti kana musingamudika murambe. Ndati kana usingamudika murambe uyu. Aiwa unobvisa mashere. Kana usina mari tora iri apa. Tora iri apa. tozvinofunda. Tambira mari yawakuwana muti. Tinotenda. Saka chaparadza mushonga mushapa ibarike nekuti handibarike.
ndozvawainangidzwa pafoni Ndo zvaindiratidza. Kuvhunga vabereki vake vanozviziva. Dismiss. Next. Apedza. Ndiyani sign off.